Comrades and friends, this is Traore. Hope this message finds everyone well. Now, revolution medu mafambira atinoita. I will repeat this and say it over and over again. Commander we-revolution ndimudhara Geza. Ndo kwatinopiwa madirections emafambiro negwara re-revolution. We've started this journey namudhara Geza. Inini chaiye Traore ndinotohotspotwawo nemwenje wamudhara Geza. Nyoka yemabhunu aitohotspotwawo and even up to now anotohotspotwa nemwenje wamudhara Geza. Therefore hakuna umwe munhu ane tendedzo yekuti anouya nezvemusoro make oti ndazofunga kuti vanhu ngatidai. Tikatoona takutopindwa nemweya iwoyo tatoisa mudhara Geza pachikero, tikatoisa breni dzavo pascale, tikafunga kuti tikadai izvo zvinofamba, which is very wrong. Kana tiri vanhu vanofunga sterek, my question to you is, kana muchifunga sterek, why did you have to wait for mudhara Geza to step up and come up with these initiatives imimi musati maita anything? Kana muchiona semakangwara sterek, makamirirei mudhara Geza kuti azotanga iye kuti imimi muzouya mozomhanya kune chinhu chatangwa namudhara Geza, mozotanga kuti vanhu taakudai tigodai taane imwe revolution, taakuda kuti tiite maprotest mamwe manyowani muso akati we need to strategize. We must always stand guided so that pakaita zvinoitika tine kwekuchemera kune vakuru vane means nezvikwanisiro zvekutibatsira kana zvinhu zvichinge zvisina kuzomira zvakanaka, kana kuti tazoreceive a response yatanga tisina kutarisira. Handi muri kunzwa? Ini ndogona kuswera ndichiimba every day. Handina dhora rekuti vanhu ndikati pindai mustreet mukasangana nezvamunosangana nazvo ndine parasite randokwanisa kutengerai. Ndiri kutosafawo necorruption iri kuitika kuZimbabwe. Mhuri yangu inenge ichitotambudzikawo. Ndiri kutodawo kuti nyika isununguke ndigonewo kushanda zviri kuitawo vamwe, tisina kumbunyikidzwa kana kuti tisingapuhwo mari dzisingatengi, tichiwanawo mukana dziri kuwanawo vamwe sekuti tese tiri maZimbabweans. So musazofurirwe ndapota. And also hatigoni kuramba tichiseenzesa stanza 1 over and over again. Takatoita zvemaprotest zvikatopfuura. You cannot do the same thing over and over again and expect a different result. Hakuna zvinhu zvakadaro. Tikatodaro tinenge tatofoira pakufunda. Handi muri kunzwa? And there is going to be a platform that is going to be opened. Chinhu chedu chabuda. Zvese zvamuri kuona zvine uori mukati. Handi muri kunzwa? Zvese zvamuri kuona pamuri kuona pasina kumira zvakanaka. Ndofunga Zeki iripo. Zaki yagara zvaina kana 1 munhu wayakasunga zvamuri kuona mese. Therefore, my arms of government that are supposed to be dealing with corruption, they have dismally failed. And pane urongwa huripo wekuti imimi vanhu chenyu mukaona pasina kumira zvakanaka, nyorai pasi mochengeta. Pane platform iri kuda kunovhurwa neevidence dzamunenge muinadzo, pachazoitwa ongororo yakakwana. Zorega kuti vanhu vanogurirwa mari kuti vatsikirire nyaya dzinenge dzaakufambirwa mapropa. Hazvigoni kuti uona paitika hori izvezvi wofunga kuti unopinda mupolice station pakaita shanduko. Vanhu vakazvizama zvese izvozvo, ukatumhanya uchinomangara kuti pakati hapana kumira zvakanaka. Chenjera kuti zvichabva zvavharana, uchabva watsakatikira ikoko kupolice station ikoko. So we don't want things like that to keep on happening to our people. Handi muri kunzwa? Ndosaka ndati pane urongwa huripo hwekuti paitwe a platform ivhurwe whereby all of the national concerns will be submitted to, and in due time there will be such situations, scenarios, issues will be looked into, and pobva padhiliwa napo pane pachitokanganisika zvamuchaona munhu wese across the nation kuti pakati pasiri kufamba zvakanaka tikakomplaina pabva pamhanya unogadziriswa. Handi muri kuona?
hazvimeki sense kuti kutambura kuri kuita vanhu. Toti manesi chimboitai tools down, vanhu vanopera kufa muzvipatara. Hatigoni kuti nekuoma kwakaita upenyu uku vanhu vachitonetsekana izvezvi tobva tati vanhu vese vane makombi nemateksi musi wakati musafamba. Upenyu hwatiri kurarama ndehwe hand to mouth. Tinenge taisa upenyu hwevanhu pakashata nekuti mari yavanenge vachitoshandira musi iyoyo hand to mouth ndo iri supposed kuvararamisa. Tikavamisa hazviperi mushe, especially kana ari munhu wemuzera unenge watraore, hazvibudi. There are certain things zvekuti if they are coming from a person like nyoka yemabvunu or Traore or whoever at this point in time, hazvigoni kuti vanhu vazviteedzere because Traore simba rake anaro but riri muchidimbu, harigoni kuzodzikinura vanhu. Anokupanzwa. Therefore tine kuno kwatinoteerera kwatatomboona maresults kuti pakanzwai apa pakabayiwa apa zvikadai pakabayiwa apa vanhu vakapanika pakabayiwa apa vanhu vakapanika. Vanhu ivava vane simba ndi munhu akaita saMundaragedza chete for now. Mukanzwa Mundaragedza nyangwe akafuma achiti mangwana munhu weTem Street ngatipindei, vane zvikonzero zvavanenge vainazvo ende vane tsvakurudzo dzavanenge vaita, vaona kuti tikadai vanhu vane vakachengetedzeka ende chinhu chatiri kuita chirinobuditsa result yakati. Because there are certain people that he works in consultation with. Remember vane bhira vakataura rakakosha vakati ma-progressive forces. Handi muri kunzwa. Inini handina simba rekuengejana nema-progressive forces. Handitoazivo. Mundaragedza ndo vanenge vachivaziva sakomanda wedu. Semutungamiriri vane zvavanoziva zvisingazozikanwi nevamwe vanenge vachizoteedzerawo nekudai nekudai. So ngatisafurirana. Chimbomirai kuudzirwa zvinhu zvisingaiti nevanhu vane simba rinobata muchidimbu. Wonguva nezvavanototaura zvitori right zvinotobatsira zvinoendesa nyika kumberi. Asi don't take matters into your own hands at this point. Last minute is very dangerous. I repeat, last minute is very dangerous. Therefore, munofanira kuchenjerera kuti musaita ma-victims, musaita collateral damage. Tinoda kuti tisvike takakwana munhu wese. Murikuzvinzwa? Everything that Mundaragedza is doing it so that munhu wese anokwanisa kuenjoy the Zimbabwe that we are building, the one that is desired, the one that everyone dreams about. Saka zvinovarwadza zvakanyanya kuti vazonzwa kuti kune zvazorongwawo nangana zvazoita kuti vanhu varasikirwe neupenyu hwavo, whether munhu 1, whether i5, whether i1000, whether i50. Havasi kutarisira kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika kuna anyone kuti munhu anga achikuwara, anga achirasikirwa neupenyu hwake. Muchidimbu mupfupi ndiri kuti let's stand guided. Our directives are always coming from Mundaragedza. He is the commander of the revolution and we must not be compromised. Tofurirwa, toita mamwe maonero ashiri kubva padzinde remapfiwa atakasiya taiswa naBaba Geza. Ndikadai ndinoona tichibatsirika. Zvikadai munhu wese ndaona tabatsirika, tachengeteka, tasvika kuKenani takakwana, munhu wese aine mufaro. Thank you so much. Spread the message to everyone.